Tinongozviunzwa pamberi pedu isusu sedhoka. Hatingozviti sezvo tiri vakadzi, ndezvevarume zvemapasta. Aiwa kana nesuwo tinozvikwanisa. Basa raMwari nderemunhu wese. Sezvo kudenga hakuna mukuru, hakuna mudiki. Tichakumbira kuti tiverengerwe Matthew 28 verse 19. Verse 19. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Ghost. Ndakutenda. Iri ivhesi raisangoudzwa madisciples aJesu. Kana nesuwo tiri madisciples ake, so long tichiita zvaanoda, tichiteedzera matsiko ake. Basa iri rikunzwa kwatiri isu sedhoka kunyangwe vese vari pano. Kuti tinofanira kuenda nzvimbo takatopiwa basa. Ibasa iroro riri kuita kuti tipfeke green yatinayo. Kuti tifambe munzvimbo dzakawanda tichidzidzisawo vamwe zvedu. Kune vamwe vasati vaziva naiye murume anonzi Jesu. Asi basa tarisirwa kamuzuva ranhasi kuti tiende munzvimbo dzakasiyana siyana. Tinovabhabhatidza muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Zvakaita iye Jesu achitidemonstratera upenyu hwatinofanira kurarama. Hazvisi nekuti ndinonzwa vazhinji vakaita chakaipa vakakanganisa. Ndinonzwa vachitoti nekuti ndiri munhu wenyama. Kana iwo akauyawo pasi pano ari munhu wenyama sese, akakuvarwa aitokudaro kana toimuchiona pamuchinjikwa ropa rakayerera. Sesu muzuva ranhasi hatingoti sezvo tiri vanhu venyama tinozviregedzera, but takungozviunzwa pamberi penyu kuti it's possible muzuva ranhasi kuti tirarame upenyu hwakararamwa naJesu. Though vamwe vaimurejecta, akaramba achingoenderera mberi nebasa rake nokuti aiziva misheni yaakanga ainayo. Pakupera kweupenyu hwake tinoona kuti akaenda kuna Mwari, akaenda kudenga. Saka muzuva ranhasi nongozviunzwa pamberi penyu kuti mabasa ese atiri kuita ari kurekodwa. Tichizvibvunza kuti pane basa rimwe nerimwe raunoita mukadzi wedhoka zvinorekodwa here zvokuti unozokwanisawo kupinda muumambo hwekudenga kana mabasa ose epasi apera. Tinongozvisirawo kwamuri kuti tiende kumarudzi ose ataurwa. Kwose kune vasati vaziva Mwari, kune vazhinji vasati vaziva iye murume anonzi Jesu. Tikanovadzidzisawo zvatiri kunzwa muzuva ranhasi kunyange patikamunzwa kumashure, vanotendeukawo zvekuti vanochinjwawo mabasa. Nemuzuva rekupedzisira upenyu huchinge hwapera, tose tinokumbana mumakore. Ndangokutendai kuteerera pamamwe. Amen. Mundi ute
tapinda mumazambara matsvene. Mhene kuti kwaya master anenge akamira pamusoro pegomo here. Kwaya yacho ndiri kuona yakazadza bani resei. Zvichave zvakanaka. Mwari ngaakukomborerei. Mukati memangwanani ano ndoda kukwazisa sangano dzvene raMwari nezita raJesu anogara nekusingaperi. Toda kutenda Mwari mukati menguva dzino nekusangana kwataita pamusangano uno mukuru watiri kutsvaka chiso chaMwari tose. Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka. Toda kutendawo zvakare neministry yaDr. Sinjuke vari kuparidza munguva dzemanheru. Mwari ngaakuropafadzei. Tiri kugutswa. Toda kutendawo zvakare neministry yaPastor Masomere vari kuparidza nguva dzamakuseni. Mwari ngaaramba achikusimbisai. Tiri kuwana kugadzikana mukati meshoko raMwari. Toda kutendawo Mwari mangwanani ano nekuda kwekuti mutsa kwaatiita tikaungana pamwe chete kuti ataure nesu nenzira yakatsanangurika. Ndinoda kutendawo Mwari zvakare pandanga ndichiuya ndanga ndine manyawi nemanyemwe, asi pandazoziva kuti ndiri kuparidza zvakare pandanogara panogara vafundisi, ndabva ndaona paine mudzidzisi akandidzidzisa, Pastor Chifamba, tichiri kuchikoro chevakuru. Saka ndabvoti ndochinja mharidzo yangu here, nekuti ticha kana varipo zvinotinetsei. Handichachinje mharidzo, asi vaitidzidzisa Greek. Saka ina handichataure mashoko aya ekuti muGreek tinoti nekuti varipo.
toda kutenda chose Mwari dai anga kukomborerai pastor akuitirai zvakanaka. It's just a way of saying how are you, may God bless you as our leader. Mwari akukomborerei pamwe chete na pastor Mbira. Ndo vakatiudza kuti iko mvura inocherwa nekuko patakaenda kuchikoro chevakuru ivo vanga vatopedza kudhara. Pamwe chete naelder Runhare nevamwe vafundisi vose tiri kunamatirana tichikunamatirai zvakare kuti Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka. Ndoda kutendawo Mwari chimwe chazondinyaradza ndechekuti ndafambo nemudzimai wangu nhasi. Sangano rinoti kudini? Pane vamwe vane majairosi kukona uko. Sangano rinoti kudini ko? Toda kutenda chose namai Mbira tichiri tese. Toda kutenda kwatafambiswa naMwari kunzvimbo dzakawanda. Tingori pamwe chete. Mwari dai anga avasimbisa avakomborera avaitirawo zvakanaka. Hanzi mukadzi anotya Jehovha ngaakudzwe nevose. Ndiri pamwe chete nevana vedu vaviri. Tanyaradzwa ndiye mukuru ari grade 2. Takazokomborerwawo zvakare. Kana kuti regerai nditi ndakazoberekerwa mwana mukomana namai vaya anonzi Emmanuel. Toda kutenda Mwari. Mukaona mukadzi adai apedza handiti ndizvo. Chinenge chasara ndechekuti December kana asvika unogona hako kungoita shaini honoroora kechipiri kuti vana tezvara hatitombozivani. Taurai zvamuri kuda. Toda kutenda Mwari ngaakukomborerei akuitirei zvakanaka. Mukati menguva dzino ngativerengei mabhaibheri edu kuna Numbers chapter 12 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 2. Mukati menguva dzino ngativhurei mabhaibheri edu tose kuna Numbers chapter 12 pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 2. Vhesi ya 1. Zvino Miriamu naAroni vakapopotera Mozisi nokuda kwomukadzi waiva muKushi waakanga awana. Nokuti wakanga awana mukadzi waiva muKushi. Vakati, ko Jehovha wakataura naMozisi iye oga here? Ko haana kutaurawo nesu here? Jehovha akazvinzwa. Musoro inyaya wamangwanani ano unoti iwo Siyanai nemukadzi waMozisi. Ngati namatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nekuti mimi Mwari munokoshesa ukama, munokoshesa kuti vanhu vakazvarwa pamwe chete, munokoshesa zvakare family ukama hwatinowana kana tabva kumhuri dzakasiyana siyana touya pasi pemuchinjikwa wenyu. Munoti tiri mhuri nehama nekuda kweropa rakadeuka pamuchinjikwa. Munokoshesawo zvakare ukama hunowanikwa kana vanhu vawanana. Mukati mezuva ranhasi taurai nesu mugadzirise ukama, mutitungamirire muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Ndati musoro wenyaya unonziwo Siyanai nemukadzi waMozisi. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kuti tidzidze pamusoro pekukosha kweukama, kuve hama nehama, kukosha kwazvo mukati mekunamata nemukati mekudeedza Mwari mukati meupenyu hwedu. Sei ndichidaro? Kuna mapisarima 133 pavhesi ya 1
133 mapisarema 133 vhesi ya1 inoti kudii? Tarirai kunaka kwazvo. Tarirai kunaka kwazvo Nokufadza kwazvo. nekufadza kwazvinoita Kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Tarisai kunaka kwazvo nekufadza kwazvinoita kana hama dzichigara pamwe chete dziine rugare. Now, Mwari ari kuti ingonai henyu manakidziro azvinoita, mayemurike azvinoita kana paine mhuri ina baba pamwe namai vose vachiri vapenyu, vana vachikudzwa mukati metsika nekutya Jehovha. Hama neshamwari vabereki vanobva uku nekubva uku vachisvikowana mumvuri mukati memusha uyoyo, varombo nevanoshayiwa vasina pavakazembera vachisvikowanawo chekubata mukati memusha uyoyo. Tarirai kunaka kwazvakaita nekufadza kwazvinoita kana hama dzichigara pamwe chete dziine rugare. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, Mwari anokoshesa kugara pamwe chete kwehama zvakanaka. Unoziva kuti pane dzimwe mhuri dzekuti mukasvika temperature yacho kana sadza munoti no ndiri right, handindi zvere, no ndiri right munhu waMwari, no regai henyu, nekuti ini shuwa hameno kuti zvine zvakaita sei zimwe rinenge riripo, mumwe achigara kukona uko, mumwe unogara kukona, uyo ari kufemera mugotsi sendere, uyo ari kufemera mugotsi sendere. Hazvisi kunyazofamba mushe. Tarirai kunyadzisa kwazvinoita. Saka Mwari ari kungoti tariraiwo henyu imi mega imbozvitarisai muone kunaka kwazvakaita kana hama dzichigara pamwe chete dzino rugare. Mwari kana achiti iye tarirai kunaka kwazvakaita nekufadza kwazvinoita kana hama dzichigara pamwe chete dzine rugare, ari kutiwo tarisaiwo zvakare kunyadzisa kwazvinoita nekushodesa kwazvinoita muchinjikwa kana hama dzichigara pamwe chete dziine kupesana. Hama idzi dzinogona kuve dziri hama pakuti tiri kunamata pamwe chete, tiri pachechi imwe chete. Tarirai kushata, kusanakidza kwazvinoita, kusagomborera kwazvinoita nekunyadzisa kwazvinoita denga pachechi family, pakamhuri kanonzi chechi, kana paine kuvengana, kupesana nekurevana zvinonyadzisa pamberi pedenga. Mwari anoshaya chekushaina nacho. Now, takanzwa nevamwe sekuru wangu vachiti, hanzi ukanzwa munhu mutema achiti ndabudirira, ari kutaura kuti iko ndaane chimwe chinhu chisina munin'ina wangu. Tiritezere, ndokubudirira, ndo measurement yekubudirira yeumwe munhu kana chitema chagara midzi mukati memwoyo wake. Mati munhu kana achiti aiwa ano mazuva ano zvaanani mufunge akatambarara achimwa tii ine mukaka muzhinji inotyora chipunu, achiti mazuva ano zvafura mhepo, baba kune kwawakavakwa rumbozha iyi zvedu zvinenge zvaanani, anenge asingazvienzanise navachiyangwa. Aiwa, ari kuzvienzanisa nehama yake yepedyo. Tarirai kushata kwazvakaita kana hama dzichigara pamwe chete dzisino rugare. Ndaitaura mukoma wangu akanga aine shamwari yake. Shamwari yake iine shamwari yayo. Mabata nyaya, musarasikaba nguva dzafamba. Tiritesere, mukoma wangu akanga aine shamwari yake. Ine shamwari yani? Iyi shamwari
Shamwari yemukomongo tirutesere yakaenda mhiri kwemakungwa ndokufonera shamwari yemukomongo ishi uyo aenda uyu ndokufonera shamwari yemukomongo zvikanzi shamwari ka wakandibatsira ndichiri kuZimbabwe pamwe pese apa zvinhu zvavo zvisina kundimirira mushe asi ndakanga ndiine chishuwo chekuti musi wazvinongonaka basi pane chimwe chinhu chandiroda kukuitira zvikanzi guess what chienda kuDurban mapepa tagadzira ari kuuya neDHL mari taisa mumabhanga imwe yacho wozotora yekunobhadhara mukati memaroad and everything nepabhodha. I've bought you a car for free. Now, iyi shamwari yemukomongo iyi yakatengerwa mota mbishi yakanga yanzwawo. Munoziva chimwe chikomborero chinouya wanzwa tiritezere nemota yayo yaisaita zvakaiso kunaka kakarika R5 kaRenault. Munoziva kuti pane dzimwe mota dzekuti dzinokutambudza zvakadaro zvekuti ikazonyatsotariswa paupenyu hwayo kuti nguva yawakaspenda uri pasi payo inogona kupfuura nguva yawakaspenda uri mukati. Dziya mota dzekuti idzo kana muchifamba madhamu vanopfeka zvavanonyatsoziva kuti anytime tingangopushe wozonopinda mukatoireti kepachechi wozonyatsopfeka zvepachechi. Dziya dzekuti unosveta peturapo usvipira mukabhareta uyo achitike zvodzano iraiti yakosora chiutse haine kaproblem munoziva munhu ane chinhu chake tinitese haine kaproblem kadiki diki chaizvo i1 kikedi gomota iyoyi tiritese here yosvipirwa zvakati ozodzwa yamuka dururu motanga kufamba ndiro exactly yanga ainayo ndokupuhwa mota mbishi. Right, apuhwa mota mbishi shamwari yemukomongo akauya nayo akasvika kumatutu kubasa kuuya kuzoratidza vamwe vese vekubasa kuti ndo mudziyo watanawo. Vanhu vakafara pabasa. Asi chakazoshamisa mukoma wangu ndechekuti kwapera masvondo maviri achidhiraivha achifara. Hanzi akaenda akauya muofisi mamukoma wangu zvikanzi unoziva Mbira adini ndane mota imwe but ndachida kuti undibozano kuti iko ndoda kutengesa kaR5 kangu kaya kumufana wangu wawa. Saka handisi kuziva kuti dzingaita mari mota masecond hand mazuva. Mukoma wangu akati tarisa akashamwari iwe uchiri kurangarira here kuti wanga watambura nemota iwe. Zvikanzi kainetsa kakamota kaika zvinotinetsa but ndakakasunga don't worry ndakasunga kaakuita but alright chero wakakasunga how on earth can you try kutengesa kamota kumunin'ina wako kuimota nyowani wanga uinayo here kuzvaungupiwa wadii kupiwa mwana wamai vako chokuita chipo. Dzakazodzoka after 2 weeks zvikanzi vanoziva Mbira soka handenda hangu kuchechi yaunopinda but munotaura zvine musoro. No ndakazotaurirana nemufana takavapa but mainini vari kufara zviri kuita. Munoona mukasangwarira paukama munogona
kuita dambudziko rinotyisa. Asi Mwari ari kumusoro kudenga anokaunda nekutarisa ukama. Ukama hwandinoda kutarisa mukati mezuva ranhasi, ndatora chidimbu. Ndoda kutarisa ukama hwevanhu vatatu vanotiwo tete, muroora namai vemunhu. Tiri tese here? Aniko tete, muroora namai vemunhu. Ndo ukama hwandinoda kutarisawo mukati mezuva ranhasi. Chandiita kuti nditaure nyaya iyi ndechekuti ndinofara nekuti tete nhasi vari pani. Mwari ngaawongwe nekuti muroora akagarawo tatata pasaita. Tinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nekuti muchembere vauyawo. Amen. Ende hakuna ane ngundu anoratidza kuti ari kubva kumasvikiro, vese vakapfeka heti yechechi. Ndanga ndichida kuti nditaurire sangano kuti iko ukama hwevatatu ava hukasabatwa zvakanaka, kune inonzi everlasting pain. Asi hukabatwa zvakanaka ukama uhu, kune inonzi everlasting peace. Zvakare ndiregai mhanye nditi, maizviziva here kuti iko nekuda kwekushata kwoukama uhu kune mishonga mizhinji yakatsvakwa yekuparadzana nekuda kwekushata, haisi nyaya yekutamba nayo. Kune vakachinja pekupindira chechi nekuda kwokuti ukama uhu wanga waita sei, wavhiringika. Pasi pearitari yekuvengana kwavo pane misodzi mizhinji yakadeuka. Kune kurwadziwa kwemwoyo, heartaches dzakasimba dzinowanikwa ipapo. Handidi kusiya kuti pane zvirwere zvizhinji zvakabatwa nevazhinji nekuda kwekushata kwoukama hwevatatu ava. Zvakarewo pane michato mizhinji yakadambuka, umwe wavo agumbuka. Pachihedheni chaicho chakadzama patori nekuroyana nerufu. Pachihedheni iri tese here? Yes. Mukuvengana kwavo vanhu vatatu ava, ndoda kuudzai kuti iko pane vana vazhinji ven'anga vakatopedza chikoro nekubhadharirwa nemari inouya kana kuti inobuda kuburikidza nekuvengana kwevatatu iva. Pane n'anga dzakanga dzakaonda dzane matama nemakanda anonyiminya mvura nekuda kwemari inobva pakuvengana kwevatatu iva. Umwe neumwe achienda kunovhunzira. Pane vaprofita vazhinji vari kuvaka dzimba kuBorodeo nekuda kwekuvengana kwevatatu ava. Pane vaprofita vazhinji vari kutenga mavhigo nekuda kwekuvengana kwevatatu ava. Eka ndozvo zvakaita kunyika. Asi dai ndichida kukuudzai vana vaMwari kuti izvozvo ngazviitike kwete pakati paIsraeri. Bhaibheri kana raparidzwa, n'anga dzinofanirwa kuonda. Tinofanirwa kuona mota yen'anga isina matayi. Yakutambura nekuti vana vaMwari vapana Kristu. Ndakashainirwa nekamwe kan'anga kusakubva tichiita witnessing door to door.
ndine umwe mudhikoni wadandi naye zvikanzi pastor, muri kutaura henyu kuti vakafa havana chavanoziva, asi inini vanhu vekuchechi kwenyu tiritezere ndo vanouya manheru kakari active kanganga kacho kari kadhara, zvikanzi vanouya manheru vachiti iwo kuchechi kwedu hazvidiwe hazvo, asi sekuru ingundibatsirai, zvikanzi ndikupe here mazita emakastoma angu anopinda chechi iyi. Ndikati aiwa zve mazita tingaite munamato wekuvhara here ndakanyara. Asi kunotsvakira kuzhinji kuri kubva pakuvengana dzimweni dzenguva kwevatatu iva. Ari ngaatendwe nekuti nhasi tese tiri pano, muroora mai vemunhu pamwe chete natete. Musoro nyaya ndati unonziwo Siyanai nemukadzi waMozisi. Seiko zvichinzi Siyanai nemukadzi waMozisi? Point number 1 yatinofanirwa kuziva tisamboirase ndeyekuti iyo muchato mutsvene. Tiritezera vana vaMwari, muchato ichi mutsvene, muchato izano rakabva kuna Mwari. Mukaverenga Genesis chapter 2 pavhesi 18 ndo inoti iyo Jehovha Mwari akatizve hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Havasi vanhu vakagara kuchikoro chepamusoro-soro vakaona kuti vanhu vanofanirwa kuita zvemuchato. Aiwa, izano rakabuda mukati mepfungwa dzaMwari chaiye iye mbune, akaona kuti zvakanaka zvinofanirwa kukosheswa zviiswe parutivi zvichinzi zvitsvene. One of those things, few things, muchato. Kozotera chimwe chitsvene chii? Mitemo yaMwari. Tiritezere? Alright? Chimwe chitsvene chii? Sabata rinonzi chii? Idzvene. No, mukada kutarisa muchida kunyasoona nyaya yezvinhu zvese zvatabata izvi, mukatarisa pa10 commandments dzinonzi dzaichengetwa mukabhokisi yesungano. Rangarirai paya payakabva kuvaFiristia iri mukati mengoro ikauya ndokubva yanomira nechepamunda paya. Zvikanzi umwe murume akanga asiriwe basa iroro akaona yakukudubuka. Tiritezere? Akaona yakukudubuka. Now, ndakambobvunza ndikati nhai Mwari, Uza akafirei? Nekuti Uza aizashaina akagama. Ngoro yakuda kuita sei? Kukudubuka. Agama kudaro achibva afira ipapo. Nekuti zvaanga abata zvitsvene. Chakapararira Uza ndechekuti haana kuteerera church protocol, kukosha kwekurongeka kwesangano. Tiritezera vana vaMwari, zvaitwa nevamwe ndo zvaakada kuita iye risiri basa rake, achibva afira ipapo. Asi changa arwisana nacho mutemo waMwari. Mukatarisa zvakare, unorangarira paya musi weSabata, amene kuti uyu anga aine kamwana here kacheche, I don't know kuti chii chakaitika. Handizivi kuti chii chakaitika, asi kunonziko kune akawanikwa achinhonga tsotso, aisatema huni mugomo. Tiritezere? Asi akawanikwa achitema achiunganidza tsotso. Zvikanzi musanzwe tsitsi ngaatakwe afire ipapo, nekuti amhura zvitsvene zvaMwari. No, pakati pezvakakosha kudaro pane muchato. Saka ngwarira kana wadedzwa kudare rekunzi muroora anetsa, ngwarira, nokuti muri kudhira nezvinhu zvitsvene. Seiko muchato uchinzi mutsvene? Nekuti muchato unosimboliza relationship iripo pakati paKristu nesangano rake. And the relationship yacho, ukama hwacho hwakauya nekuda kweropa.
rakadeuka pamuchinjikwa. Saka muchato mutsvene. Ngativerenge kuna Ephesians chapter 5 verse 22. Ephesians chapter 5 verse 22. Ngati kaskei. Efeso chapter 5 verse 22. Yes. Imi wakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo. Submit yourselves. Izviisei pasi pevarume venyu chaivo. Sezvamunoita kunashi. Sezvamunoita imimi kunashi. Amen. Tiri tesere vana vaMwari. Imi vakadzi. Imi vanamai. Zviisei respect. Zviisei nekuzvityorawo pasi pana baba venyu. Baba vekwenyu. Tiri tesere vana vaMwari. Amen. Right. Sezvamunoita kuna Kristu. Hanzi zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Tiri tesere. Amen. Zvazvinoreva ndezvekuti izvo haikona kuzongorespekta varume vasiri wako usingamupe respect. Tiri tesere. Oh, yeah. Makamboona vakadzi vane tsika sterei. Makadiniko munhu waMwari? Ati nani makadiniko? Kumba kwakadiniko munhu waMwari? Aiwa. Ini ndine wangu anotyoka achidaro. Hazvikubatsire kuzviitira kuna umwe munhu usingazviitire kumurume wako. Tiri tesere vana vaMwari? Yes. Verse 32. Saka remekedzai varume venyu chaivo. Vamwe nezvidheka. Unoziva kuti pane zvimwe zvidheka zvisingadyirwi. Tiri tesere? Zvinongodyirwa kana Erida vasvika kumba. Vaita visitation. Ndopo zvoita kupukutwa zvigopenya. Tiri tesere? Nekuti vafundisi vauya nekugwadama. Idya yenyu munhu waMwari. Ko murume wako unomuitire chii? Tiri tesere vana vaMwari? Zviisei pasi pevarume venyu. Izvo hazvina kushata nekuti ndotsika dzedu, handii ndizvo. Amen. Asi zvinongoshata badzi kana uchiita murume wako kukandira ndiro, asi woedza kuda kuita munhu anenge ari nani pasvika vanhu. Saka Bhaibheri chiti inozviisei pasi pevarume venyu vapi vacho chaivo. Vamwe vanobva kuti aiwa ungabva vamukudza sei murume wacho kana asinganzwisisi. Aiwa varume havasi pano. Ngatimboverengai vhesi redu chete. Tiri tesere? Tichazoendawo kuAmo tonotaura nyaya yekuti varume vanofanirwa kuita sei kuti vakudzwe. Amen. Asi apa ngatimbotaurayi nekuti Amo haisi pano nhasi. Tiri tesere? Saka tiri kuverenga vhesi tichatojamba pakanzi imi varume. Tiri tesere? Tichatopa jamba ipapo. Tinongouya pekunzi imi madzimai, responsibility yenyu ndiyei? Ndiye kukudza murume. Tiri tesere vana vaMwari? Ndakasvika kune imwe musha. Wanga wati ipei? Tiri tesere? Wanga wati ipei? Murume achitaura zvinomushungurudza. Zvikanzi wabvunzei mai vekwangu ava, munhu waMwari, kuti ndarini chaiyo pawakapedzisira kungotambirawo hangu, kungonditambirawo, kana kuti maswera sei musi yangu. Imbowabvunzai vari pano. Ndobva anyarara murume wacho. Ndikati naye, mai Dhoka, erika iri riri kubva kuna musi yangu. Moto wokudii? Tiri tesere? Aiwa, dambudziko riripo pastor, you don't understand. Murume iyeyuyu, dambudziko. Munoziva kuti kungonzi mangwanani kwaigadzirisa zvinhu zvakaoma. Tiri tesere? Nekungotambirwa. Tiri tesere? Iculture yega ine zvayakatotaura kare imi musati mako. Kuti kunonzi kukudza murume ndekuku nekuku. Saka usaite nharo nezvinhu zvakataurwa kare. Amen. Tiri tesere vana vaMwari? Vamwe padare chaipo vanotaura, baba vataura vakumawo. Vakati poshei zvino musatedzere baba vekwangu, zvinonetsa izvo.
zvinonetsa baba vekwangu zvinotinetsei. Saka teedzere musi wapuwo mharidzo pachechi. Tirite sere? Right. Iwe uri kutaura nyaya namai vari papapa. Nyangwe mharidzo yacho isina musoro, tsvaga chipeni chekunyoresa uchinyora mavhesi. Gambiza vakundiseka panapa. No, mharidzo dzangu dzese vanadzo, don't worry. Nyangwe ari kurasika, tirite sere. Garawo zvakanaka. Ndokunonzi kukudza murume, especially wokuchechi. Musambofanaka zvifurira moti chachi chimanje manje. Tirite sere? Murume achingokudzwa nemusikana wepamba imuripo. Ndiye anopfugamanga musikana achiuya nesadza. Tirite sere? Chete pane vana vechikoro. Zvimwe zvacho munozviziva ini. Tirite sere? Wochengeterwa murume wako neumwe musikana akabva kusiya kobvu. Ndiwo tochengeta nekadhishi nechi mapedza here baba, mapedza here. Ndiye anotobvunza. Ndiye anobvunzwa kunyange nemasokisi. Sokisi rangu riya reblue. Zvonzi okay, reblue ndi okay. Rakambobharuka riya ndikarisona. Ndoramo okay, andoziva pariri. Tirite sere? Yes. Ukamboona zvadaro chete, hauchakudze murume wani wako. Zviri kukukonzera kuti usamukudze, don't worry, tichaenda kuAmo tonovataura. But tiri kumboti patiri pano, nyaya iyi yekunzi naJehovha kudza murume wako inochengetedza muchato. Ipai baba ndebvu dzavo. Kwete kuita murume anonegotiata kutonga musha wake. Aiwa, mupei simba rake rese. Ende secret iripo ndeyekuti ukamupa simba racho rese anodzosa kwauri futi. Nokuti havazvigoni. Tine zvakawanda kazvekuona kuti iko mhuri yararama here, zviri kufamba here, pari sei, mwana ari kuchikoro, zvakamira sei. Ndinoiwana nyaya yekutonga mari kuti mari yazoita zvakati chichi. Aiwa, ndinotora kachikwama ndoti Gambisa. Vataine baba, tirite sere? Yes. Ndo uchimanija vachinditaurira. Nyangwe wakomongo vakauya vakati tinoda kusanganisa mari titenge fertilizer. Ndinoti ndainzwa nyaya. Asi ndichamboenda kuna finance director. Tirite sere? Nekuti takatanga taripiwa simba ende murume asingagoni kutonga musha wake ndiye anonetsa muchechi body futi. Nekuti haana kwekutonga. Tirite sere? Makamboona kuti pane umwe varume wekuti nyange muchitaura nyaya so vanokudzosera mumasure. Vanotanga vaita handine urombo kukudzosera mumasure ndofunga muchatotangisa patsva. But point yandandi aiwa une urombo hupiko. Kana uine urombo kachiregera kutaura point yako inokudzosera mumasure. Saka iwewe ndiwe uri kuzvinyadzisa pachechi nekuti uri kushayisa murume wako mukana wekutonga. Tirite sere? Munoziva isusu semasabata. We are apolitical. Zvinoreva kuti hatina kwatinonzi zvatinonzi izvo. Zviri kuitika zvakadaro zvekuti tingamba tati isusu mwoyo wedu ndopa huri. Uyu ngaaparare, uyu ngaararame. Aiwa, tirite sere? Tinonamatira utungamiriri unenge wabva kunani? Kuna Mwari. Saka hatino zvimwe zvinzvimbo zvinenge zvakati wandei zvatinganyanyotsvaka. Chinzvimbo chandienda ngosarirwo nacho chekutonga mumba. Tirite sere? Una hamuna kana chance. Tirite sere? My boy, unouya zenze rakamira. Muri kuona imba iyi zvayakaita. Right. Tikaedza kuwedzera nepapa. Ndiri kuona kuti ikakwirira kunoko
chipisi ichi chataida mboti chiuye uku inobva yaita kaelo. Mazuva ano kwakuitwa tumaelo padzimba. Unoti kudiko mudiwa? Iyo maelo kaya ndo ari kuto ndo atobuda mufashoni baba. Handisi kutomboziva kuti pfungwa dzenyu idzodzo muri kuti munomboziva eldaningi munombovaziva mavakiro anoita dzimba dzavo makambovabvunza iwo zano. Akushaya kwekutonga. Saka nerimwe gore mukazomuti ndiwe waasabhasi kusuperintendenti gore iroro panoita dambudziko. Saka kuti michato ite zvakanaka, ipai varume venyu chigaro chavo, vatonge dzimba dzavo. Tumwe tuhasha utu twamunongoona tunopera ishungu dzekushaya pekutonga, nekuti zvingoripo chimwana changu ichi chidiki ichi chimukomana ichi ndakatozoenda kumutengawo kacheya. Tiri tezere? Kane asi musikana uyu mukuru chaiye ari grade 2 anowaridza pasi ogara hake, asi akaka manje kanonetsa. Ndakatozoenda kuti unotenga kacheya. Saka indikagara apa, iye anobva aunza kake apa, obva agarawo zvakaisa kunaka. Dzosekerera. Nyaya yekutonga yatochiri kadiki. Saka ukamunyima nyaya dzokutonga unotambura naye, ende anotitambudza kuchechi munhu akadaro. Ukaenderera mberi kuna verse 32 inozoti iyo chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. hanzi hatisi kungotaura zvekudanana nekukudzana kwababa namai. Chakavanzika chiri seri kwezvizvi chikuru kukunda zvamunofungidzira. Tiri kutaura nezvaKristu nekereke yake. Saka muchato nekukudzana kwevanhu vaviri vari mukati mekuwanana kunoparidza ukama hwakanaka huripo pakati paKristu nechechi yake. Saka dambudziko ririmo munyika nderekuti vanhu vanoita inonzi spoiling the illustrations. Vanospoila ma-illustrations aJehovha. Nekuti vanhu kana vachiwanana pane zvazvakamirira kumusoro kudenga. Saka mukazvispoila pano, pane mharidzo yamaparidza isiriyo yezviri kudenga. Nedzimwe nzira, kana inini ndichinzwirawo mudzimai wangu tsitsi, ndichimukudza nekumurespektawo zvakanaka, ndiri tezere, nekumuda nemwoyo wangu wose, ndiri kuparidza kuti Kristu anoda sangano rake. Tiri tezere? Anoda sangano rake. Saka ma-illustrations ekudenga ari panapa pasi. Ukateera zvakanaka sekutaurwa kwakaitwa naKristu, unenge uchiparidza zviriko kumusoro kudenga. Tiri tezere? Sekenda muchato uri mutsvene. Saka don't spoil the illustrations. Tiri tezere? Ndakanzwa kumuti weshiri ndichiri kusenza kuwedza. Zvikanzi rimwe rezuva takakombwa, kwakauya mota yakanga yakazara vanhu vakanga vachiti, vamwe vachiti ivo isusu tiri vezvematongerwo enyika, vamwe vachiti ivo tabva kuhurumende, vakanga vatori neuniform. Matauriro akasindakatenda kuti shuwa vari kubva kuhurumende. Matauriro avakaita ndezvekuti takanzwa kuti kunoku kwakarohwa musoja aine uniform. Saka boka rese ramuri kuona iri rauya iri, toda kumbokudzidzisai chinharaunda kuti makashora dari. Imi maingofunga kuti kamusoja, tiri tezere? Aiwa. Asi musoja uyu manje zvakazotaurwa ndezvekuti munhu wani akamiririra zvikuru zviri seri kwake. Manyatsonzwisa here vana vaMwari? Munhu wani ane uniform, asi paari kuseri kwake, he is just an illustration yemasimba anotungamirira nyika
chiinini mashoradari. Saka ukatadzisa muchato kufamba zvakanaka, washora dare rekumusoro kudenga. Wafanana nevanhu vaungana muraini vaguta ndari vorova musoja ane uniform. Kwakakosorwa musi uyoyo. Tipedzise nyaya yedu iyi tinamatirana. Sakanganwe kuti musoro wenyaya unonziwa Siyanai nemukadzi waMozisi. Namukaverenga Bhaibheri zvakanaka kuna 12 kuya kwataverenga 12 pavhesi ya1 inoti kudii dambudziko rakaitika hanzi kudii 12 pavhesi ya1 Numbers 12 pavhesi ya1 inoti kudii. Zvino Miriamu naAroni vakapopotera Mozisi. Hanzi Miriamu naAroni vakapopotera Mozisi nokuda kwomukadzi waiva mukushi waakanga awana. Nokuda kwomukadzi akanga ari mukushi waakanga awana. Nokuti wakanga awana mukadzi waiva mukushi. Nokuti akanga awana a Cushite woman. Verse 2. Yes. Now, chimwe chinhu chandiri kuona kana muchida kunyora mamwe mapoints nyorai futi. Chekutanga chandanzwa. Hapana reason yakapiwa nana Miriam nehanzvadzi yake kunze kwekungoti mukadzi uyu mukushi. Tirite sei? Hanzi Miriam akapopotera Mozisi nekuda kwemudzimai wake aiima aiita makuwa. Ndizvoka? Aiwa. Chikonzero ndichongoti iwe uri mukushi. Ndo zvakaita kuti paite dambudziko. Point number 1. Mukati meukama hwemichato. Kana uri muroora, point number 1. Dzikama. Tirite sere? Kana uri muroora ita sei? Dzikama. Sei ndiri kudaro? Pachapta yese pane pamakambonzwa here zvichinzi asi iye mukadzi wacho mukushaiti akazopindirawo dhende achiti. Makapanzwa ipapo? Hapana. Zita remukadzi uyu rinongotaurwa achitukwa, murume wake achishorwa, asi iye zvaakapindura hazvina kunyorwa. Ende mhosva yaaipiwa mukadzi uyu ndeyekuti uri mukushaiti, ndokumusha kwenyu. Saka izvozvo izvi zvinotibhowa. Tirite sere? Saka chekutanga usavhunduka, usanetseka kana paine kutambudzika, kana paine kushata kwatanga kuita ukama hwenyu muri vatatu. Dai ainyima zvingadei maybe zvakataurwa, dai wakataura makuwa, dai kuri kuti saka chandiri kuona ndichekuti pomerwa kana uri muroora. Learn from the example yemukadzi waMozisi. Nekuti ukaita zvakanaka unorererwa. Tiritezera vana vaMwari. Hanzi izvo akanga akadzikama. Now hanzi izvo zvaaipomerwa zvakanga zviri zvinhu zvaasingakwanise kushandura. Tiritezera? Mukadzi waMozisi aikwanisa kushandura ukushaiti hwake. Aiwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvaasingakwanise kushandura ndo zvaatori. Ukapomedzerwa izvozvo zviri nani kungonzi akatsukisa. Tirite sere? Wotovengwa kunzi muraini maita mukadzi mutsvuku 1 muri kufa vanhu vakawanda. Tirite sere? Idambudziko ndiri kuti hauna kuwanikwa pamwe pari questionable. Hakuna kumwe nzvimbo dzaunofamba dzekuti dzingakupomera zvakaipa, asi dambudziko nderekuti uri mutsvuku kana kuti uri mutema, zvinhu zvausingakwanise kushandura. Saka kana uri muroora, pomerwawo zvinhu zvausingakwanise kushandura mukati meupenyu hwako. Vazhinji nevakawanda
vanokurerera. Mukaverenga zvakanaka point number 2. Tete, ngwarirai kutukwa naMwari. Verengai pavhesi ya 4. Vhesi ya 4 inoti kudii? Nyaya iyi yaitika. Jehovha akataura pakarepo naMozisi naAroni naMiriamu Anzi pavaireva muroora, Jehovha akazvinzwa. Tiri kutedzera Mwari? Amen. Saka ngwarira tumatare twamunoita muchireva mukadzi wemunhu. Jehovha anoita sei? Anoteerera. Hanzi ateerera kudaro, chii chakaitika? Akati budai imi vatatu mutende rokusonga. Zvikanzi budai, budai out, budai muzvikicheni zvenyu izvi. Amen. Uyai tisangane patende rokusonga. Yes. Ende mberi. Ivo vatatu vakabuda. Ipapo Jehovha akaburuka mushomo yegore. Hanzi Jehovha gore rakabva rasvikoti zivha. Akamira mumukowo wetende rokusonga. Ndokumira pamukowo wetemberi yokusonga. Akadana Aroni naMiriamu. Ndokudana Aroni naMiriamu zvikanzi uyai panapa, mirai pambera. Amen. Yes. Akati teererai mashoko angu. Ngwarirai, teererai. Kana kuno muprofita pakati penyu imi. Hanzi ngwarirai tete, teererai nyaya. Hanzvadzi yemurume, ngwarirai, inzwai nyaya. Zvikanzi kudii naJehovha? Jehovha ndichazivisa kwaari. Hanzi kana paine muprofita pakati penyu, ini Jehovha ndichazvizivisa kwaari. Amen. Yes. Nechiratidzo chandichataura naye. Ndichamuratidza nechiratidzo nekurota hope. Vhesi ya 7. Yes. Muranda wangu Mozisi haana kudaro. Hanzi asina Mozisi makambozvionawo here kuti Mozisi handitaure naye nenzira yekurota. Amen. Yes. Wakatendeka paimba yangu yose. Akatendeka paimba yangu yose. Iye ndichataura naye nomuromo pachena. Hanzi ini ndichataura naMozisi nemuromo pachena. Ndisingatauri namashoko asinganzwisiswi. Handitaure nemariddles kana kuti chinyi. Amen. Yes. Iye uchaona Jehovha kuti wakadini. Iye uchaona Jehovha kuti wakadini. Aizvozvo makaregereiko kutya? Imimi makaregereiko kutyawo? Kupopotera muranda wangu Mozisi. Kupopotera muranda wangu Mozisi. Ipapo kutsamwa kwaJehovha kwakawamukira. Kutsamwa kwaJehovha kwakasimuka. Iye akabva. Ndokumva asimuka. Jehovha akafuratira zvikanzi ndakuenda. Usisara mupindura. Zvikaita sei? Gore rikabva pamusoro petende rokusonga. Ndobva gore rasimuka pamusoro petende rokusonga. Honei Miriamu wana maperembudzi. Honei Miriamu. Akachena sechando. Ndokuchena sechando. Aroni akatarira Miriamu. Mirai. Honei wana maperembudzi. Hanzi Aroni akatarira Miriamu. Honei ane chi? Maperembudzi. Ane maperembudzi. Kutuka kwa Jehovha. Ndakaona vamwe mai achichema parufu. Hanzi pastor, Jehovha wandituka ini. Jehovha wandirapwa kani. Jehovha wandifuratira. Hamuzivi kunonzi kutukwa naMwari. Tiri teserawo naMwari. Amen. Hanzi zvaitika izvozvo, Jehovha akadana paakasumuka Miriamu maperembudzi straight. Zvaitika izvozvo, kuiko kunonzi kutuka, a curse. Inonzi a curse kubviswa kweprotection yaMwari mukati meupenyu hwako. Akani paakatora zvinhu zvakavanzika ndokunoviga mukati metende yake, zvinhu zvitsvene zvaMwari, zviya zvakatorwa Jeriko zviya zvaakanoviga. Mwari akati kudii? Vana veIsraeri pavakaenda kuAi vakanokundwa, vadzoka, zvikanzi Joshua akaisa musoro pasi. Ndokuchema, ndokunetseka, zvikanzi muka, simuka. Zvikanzi uri kuchemechi, pukuta misodzi, nditaure nemi. Ndokupukuta paya. Zvikanzi Jehovha, nhaka yenyu vanhu vatiza pamberi peAi. Saka zvinorevei izvozvo? Zvikanzi it's because imimi mune zvinhu zvitsvene zviri pakati penyu.
naizvozvo mawana Jehovha asisiri nemi hamungakunde vavengi venyu. Kufuratira kwaJehovha. Musha wako unoitwa binda uchiseka nadhiabhorosi kana Jehovha akakufuratira. Munoziva nonzi binda uchiseka. Kune saying iri kumusha kwedu kuwedza inonzi binda uchiseka purazi radzuda. Ndakabvunza kuti iko sekuru munorevei kana muchiti binda uchiseka purazi radzuda? Sikanzi kuna sekuru zisekuru rakare vairimawo mukati memapurazi muno vekwadzuda. Saka vaita apa zviyo paseri pezviyo nyimbo zvakati zvinongobatanidzwa munda umwe chete. Hanzi saka pakabva pauya saying yekuti binda uchiseka purazi rani radzuda. Musha unoitwa binda uchiseka. Hanzi izvo Mwari chiko chinonzi ekesi. Mukaverenga zvakanaka kuna Malakai, mukaverenga zvakanaka kuna Malakai chapter 2 pavhesi ya 2 pamwe chete na Malakai chapter 3 pavhesi ya 9 na 11 inotaura nekuti iko vanhu kana vakasatendeka kuna Mwari they receive a curse. Zvikanzizvo asi vakatendeka ndinobvisa zvituko ndotanga kuvakomborera. Tiri tesere? Right? Saka ngatigoverengai 2 pavhesi ya 2 Malakai chapter 2 pavhesi ya 2 kunonzi kutukwa kuita sei? Malakai chapter 2 vhesi ya 2. Yes. Kana imi musingadi kunzwa. Yes. Kana musingadi kuita nomwoyo wenyu zvandakarayira. Yes. Kuti mukudze zita rangu. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ipapo ndichatuma kutuka pamusoro penyu. Amen. Ndichaita sei? Ndichatuka ropafadzo dzenyu. Right. Chekutanga hanzi naJehovha ndinotuka, I will curse your blessings. Urunzwa nyaya iripo iyi. Zvaunoti izvi ndo zvikomborero zvangu. Hanzi kana ukasateerera mirayiro yangu ndichatuka zvacho zvaunoti zvikomborero zvangu. Saka Jehovha kana akafuratira Miriamu akatukwa nemaperembudzi, matare amuri kugara ekuti mukadzi muroora hana mwana mutaura kuti ndasatete ini kunyepa asi kugara. Asi kugara. Haagari pano. Pana patinoda vana akavinga chii? Chakavinga chii? Asi kana tete ivavo vakapiwa kuti vaimbise, vanobva vadzukudzira nemusoro tinoenda komosha, komosha, komosha. Imi tete iyi, muri kutaura kumusha kupi? Kwamuri kutaura? Imi makatsika vamwe vakarowa pasi kumanyika vanoti iwo ukaona mukumbo wangu uyu pabanzi pako ugure. Anenge agumbuka. Ngaitake nanyemwe chinonzi kugara mambira vanhu. Kwete inini kana ndiri mupenyu hanzvadzi yaClemens kunyepa azviite. Muroora uya odzonyongodzwa kudzima rawo ramwoyo. Oenda kumusha kwake. Vamwe vanana vamwene kana mauya kuchitungwisa, wanokuroku muchitaura nemwana wenyu, muroora aenda kunorara kare kare. Muchiri kuitei? Itika kuma7 mukati ende muroora anenge abika zvakanaka chaizvo. Akafara tiri tesere. Patoona kuti nyaya dzakutaurwa apa, vanhu vanenge vakudzikisa mazwi. Oendake anombosuka agodiniko ozoenda kunorara. Mozoona munhu kwekwerere dho 12 o'clock dzemanheru ari kupinda mumba. Muri kuiteiko nemurume womunhu?
imi mambuya imi iti kuma 7 o'clock ini asikana ndakaita sei nini ndakaneta mufunge ndozoyasokuona imangwana baba ari out ameno ndandine tunyaya twandachida kubvanzira nemi nemuroora wangu handisi kuziva kuti mabva kubasa mungambonangawo kuno kwakachenda kuma4 munoona asvika mwana wenyu nyaya dzenyu ende mari yefertilizer hainonoki kubuda pakadaro. Kwete taka nemurume womunhu kwadoka. Siyanai regrende nemudzimai wani wake. Vamwe makavakira pamwe chete hazvina kushata tiri tesere asina 4 kurokudzama kuseni onzwa padho gogogogogo asikana kwachena. Kwachenerani emendisangana dzvenera Mwari kwacheneraniko imimi neshuga dzenyu nemisana nemakumbo maakukasika kupererwa nehope. Regerai munhu arare nemurume wani wake. Hemeni wanambuya hemeni. Arakukomborere. Vamwe havazonoke batite sere. Anobva atsvaira nezimutsvairo ziguru. Kumafodze makuseni achitsvaira mudhuze nemubhedhumu munofarare. Mukangona zvanetsa chinonetsa imunoti ndiwo mwana wangu wokupedzisira saka dhanduru rake rinenge ritori papa kicheni yake ni muri kumudiko munomudii regerai anovakira uko mukazoona zveudiki tiriite sere zvekuvaraidzana hedu tichitamba makuti imi kurai. Tinoti kudini kwavanana gogo vari pano. Mwari ngaropafadze vanana gogo. Mari yefertilizer amwene inzwai kana muchida kuiwana tiriite sere zvakanaka zvisina mubvunzo ingoti nhai man'uwe tiriite sere shamwari kwakumunda zvinhu hazvisina kumira zvakanaka chibage chakuita sei chakutsvuka muchichoita sekunge mwana wenyu ndiye anonyima tiriite sere ndingataure baba ndinge vari bhizi kava tiriite sere ndototaura newe kamuroora ndiwe murungu wangu tiriite sere
kona muroora iro senze tiritesere anonoburitsa neyakavikwa ugotengerwa ugoitirwa zvakanaka. Paunoenda kumusha unoenda wakatsiga. Iya munogarira kusvika kuma2 muri kutopiwa shoma. Mungade makapfuma imi mbuya imi. Mungade muchityisa. Asi nenhau yekuti mari yenyu ndiye kunegotiata nemwana wenyu chete muri vaviri munopiwa shoma. Asi taurai nemuroora. Taurai kana uchida kunyasomora kana uri mbuya yakangwara. Toda kutenda Mwari kwowere. Ende machari ekufuka akuita $1 for 2. Unopfuura nekwawada kwamahometi, unopfuura nekuko uchishopa nekushopa. Paunoburuka chawasarira uri masengwe. Esa anenge achingoti no auya. Vadzoka nherera nechirikadzi wouyawo. Akawanda kamachari. Oti wapopa nepapapo. Ona zvikomborero zvawaguma kumusoro kudenga. Zvekunegotiata mari dza12 o'clock dzeusiku kwakasviba kuti tsva. Point yekupedzisira ndechekuti iko verengai pavhesi ya 13. Verengai pavhesi ya 13 inoti kudii? Kana zvanetsa pakati pana mwene muroora tete, kana zvanetsa tinoita sei? 13 vhesi ya 13 Numbers. Zvino Mozisi akachema kuna Jehovha akati, yes, aiwa Mwari, domporesai henyu. Hanzi Jehovha atuka Miriam achena kuti mpu nemaperembudzi. Zvikanzi Miriam chiya chaimbochoka kuna tete ningirikiri Aroni kana uya aimbochoka hanzvadzi yake. Tiritesere ndiye akazokumbira zvikanzi musadaro munamatireo ipipi ndipi nemunamatiro ndisvika papiri paJehovha tarisai zvaita hanzvadzi yedu. Zvikanzi asi Mozisi muridzi wemukadzi ainyombwa nekutukwa, aivengwa wacho, hanzi iye akanamata akapfugama pamberi paMwari. Zvikanzi Mwari muregerereiwo chitema chakadai. Zvikanzi Mwari akati aiwa handiregerere zvakadai. Unotaura zvinhu zvakaipa achiparadza michato. Tudare tine kadare kwanhema, tine kadare kumasvingo, uyai itosvikai. Iri dare rekuparadza michato. Zvikanzi azviite, zvikanzi aiwa Jehovha ndapota mubatsirei. Zvikanzi okay, ngaachibuda kumusasa, ngaabude kumusasa. Israeri yese yakambomira kuti apore, kuti vazofamba. Tiritesera uno Mwari? Oh yes. Yes. Miriam ndokuzoita zvakanaka. Jeremiah ndo vhesi rangu rekupedzisira. Jeremiah point yekupedzisira yanga ichiti iyo regerera kana watadzirwa pauroora zvana mwene pamwe chete naana tete. Iva nemwoyo wokuita sei? Wokuregerera. Mwari anokubatsira. Mozisi akaregerera. Jeremiah chapter 10 vhesi ya 10. Yes. Ini Jehovha, yes, ndinonzvera mwoyo. Hanzi inini Jehovha mujudgment yangu ndinonzvera mwoyo. Ndinoidza itsvo kuti ndipe mumwe nomumwe zvakafanira mugariro wake. Hanzi kuti ndipe mumwe nemumwe zvakafanira mabasa ake kana kuti mugariro wake. Uye zvakafanira zvibereko zvamabasa ake. Tirirai vana vaMwari. Jehovha haangotongi mabasa akaitwa nemunhu. Anotonga mabasa akaitwa nemunhu 1, otonga zvakare nezvibereko zvemabasa akaitwa nemunhu iye. Zvinorevei? Jehovha kana akaona pfambi ichifamba-famba anobvunza kuti mwana waaniko? Tiritesere?
vanochengeta marekodzi votaura kuti uyu mwana uyu, tiri tese here, ndo akanga ari mukadzi waEridanhingi vaahirita kuchechi yakati. Asi pamarekodzi atiinawo akagarirwa dare musi wakati anga achangobhabhatidzwa, akatadza kuita mbereko paakaroorwa. Mai hanzvadzi yemurume iyeyu yaakugara kuchitungwiza, varivo vanotungamirira Women's Ministries, ndo vakaramba vachitiwo hakuna anogara muno asina mwana. Saka mabasa akaitwa izvi zvibereko zvacho izvi, munhu hamustriti yaafambi. Ani zvobadzi Jehovha, zvimwe zvibereko zvacho ndezvekuti iyo pfambi iyoyi kune vana vasisiri kuenda kuchikoro, kune michato 17 yakaparara. Hanzi Jehovha zvese anozvikumba ozviisa pana tete vakati haugari muno. Mwari anotonga mabasa nezvibereko zvemabasa acho. Saka kana wagara mukati medare, ngwarira zvaunotaura. Tiri tese here? Ngwarira zvaunoita seiwewe, zvaunotaura, nekuti muchato mutsvene, muroora akauya uyu, Mwari dai anga akubetserai. Ngatimusimudzireiwo imba yake iite zvakanaka. Tiri tese here? Muroora, bata muromo wako upinde mukati memunamato. Bata muromo wako upinde mukati mekunamata. Kana uchipomedzerwa zvinhu zvausingagoni kushandura mukati mekurarama kwako, asi kana uchigona kuzvishandura, zvishandure for the sake of peace. Zvishandure for the sake of peace. Mukati mezuva ranhasi toda kutora nguva yekunamata kuti Jehovha atibatsire. Varimo varoora vari muno, varimo vanana tete vari muno. Vamwe tete vakauya pamba, hanzvadzi yavo inongotanga kuda kurova mukadzi, hamiri kuti chii chinenge chakuitika. Tete vanopinda mukicheni vachitaura kuti ko hanzvadzi yangu haifarire supu yakadai. Muchigonawo kubika masupu, kwete njururwi dzamuri kubika idzi. Endaka unobikira wako naiveduwe. Siyai muroora amboita maminyuani ake. Ende manakiro akaita muchato ndeyekuti nyange uchiroverwa mbodza unodzimara warijaira mbodza. Ndo manakiro akaita Mwari. Tiri tese here? Unodzimara wajaira mbodza zvokuti ukazopiwa rakanyatsomonwa ndoronoti haimbodza here handicho. Jehovha mukuru. Nemvura dzako asi munenge muchifara zvinotyisa. Saka musauye kuzotaura kuti haazvide, nekuti dai anga asingazvide angadai asiripo. Tiri tese here? Anotonanzva maoko, supu dziya dzinodonhaka dzinoerera nepapa, handiri ndizvo. Anotokwira achinanzva maoko, njururwi idzodzo. Regerai zvakadaro. Kana muine mamwe maminyu amunoziva, uyai nerwekure. Tiri tese here? Uyai nerwekure muchibatsira. Ngatimboendai kudhokasi, kuna vamwe mai vari kuuya, mai mufundisi vari kuuya, vane mapetiza akanaka varida kudzidzisa. Tiri tese here? Muchivande muchidzidziswa, muroora otobetserekana, kwete kuuya kuzochallenja. Tanzvadzi yangu haidye marara akadaro. Aiwazvo, iwe enda unoitira wakawako murume maminyo acho, ndimunogona nandosizvo, endai kamunomuitira. Uyu ndiwangu ko. Tiri tese here? Saka Mwari dai anga akukomborei akuitire zvakanaka. Vamwene vari pano. Tiri tese here? Ndanga ndichida kuti tinamatire vamwene. Vanga vachitinamatira.
mai pastor Chifamba vachanamatira vana amwene. Tiri tezere vana vaMwari nekuti denga rakunhuhwira raswedera. Vakaropafadzwa vakutarisa maziso avo kumusoro kudenga. Zviya hapasisina zviya zvokuti ndochitema chega here, ati ndicho. Tiri tezere ukatopona ipapo zvatoita. Chasara kutendeuka kuti Mwari ndibatsirei, inini handina simba. Vana amwene vanoti Mwari ngaandibatsire. Pandiri kugara varoora vachauya nevakauya dai vangaona Mwari kuburikidza neni. Zvakare chishuwo changu kuti kana paine mumwe muroora wangu wandakadarikira, iye ngaandiregererewo. Mwari ngaandiregererewo. Tiri tezere? Ehe. Vana amwene vese vane varoora, vane kutaura ukoko mukati mehana yavo vachirevesa, sumukai netsoka dzenyu tiite munamato wakatsanangurika. Ndinokumbira kuti pastor Chifamba vauye kuzonamatira vana natete. Tiri tezere? Tiuye tizonamatira vana natete nevaroora vacho. Vamwe vari kwese chero pawasumuka. Tiri tezere? Chero pawasumuka vamwe vari kwese nditete uroora futi. Hatindizvere? Ndivamwene futi. Saka chero pawaita sei? Chero pawasumuka. Asi kana une chishuwo kuti kana uchiti pastor zvataurwa hazvo vanhu vari kuseka, asi kumba kwangu kune dambudziko, Mwari ngaapindire. Tiri tezere? Apa tisi kutaura kuti ndiwo wakatukwa kana kuti ndiwo wakatuka. Tiri tezere? Unongoziva kuti hapana kumira kushe dai Mwari anga apindira. Sumuka netsoka dzako tisvike panguva yekunamata. Sumuka netsoka dzako tisvike panguva yekunamata. Kana Jesu akandifira wakafa utini ndichagara kudenga sena wani vamuti ndinogona na Jesu arudoro rwa Jesu runopinda pamusoro orunodzama senyanza runogara narini rudo rwakandiona apo usada kana ndiri mutadzi ndiri kumuda Jesu akona kwangu aziwa ozwene rombo wangu neupenyu nemoyo. Jesu
ndichida kuti tisati tanamatirwa tiite zvekukasika vana vaMwari. Kana aripo anoti iye kusumuka nakufanira kukwana